chirifano si chimbunzwawo nyaya iri pano handisi kunzwisisa rudo hapana kudanana harusi rudo kana tichivanzirana kugara uchitsika-tsika iwe chiripo chauno makadi yenyu sister. Nonzi sister Black Sedges, do I know you? Kwete hamungambondizivika, but I'm sure mchandiziya yenyu manje ka. I'm Sibinijika, the ladies man, the only number one hustler in town ka. I'm your pastor's brother. Okay, chafara nekukuzivai. Okay. Zvinokudzwa. Ndangoyo nasika after a special invitation and upon a young brother yangu ka. Ipapa ndikutoda kutoisa something like 1000 US ka ikupledge mchechi mumu kuti vanhu vabatsirikane. But munongoziva kuti sevanhu nezvinhu zvavo so zvekuzoratidza edu kuvanhu ka. Tizodi tinongoda kungozviitira zvinhu zvedu takanyarara. Saka sister, mukufamba sei kubva kuenda kumba? Where is your car? Inga zvakaoma, ndina mota. Morosha, ndabvira kuseri ndichimbokuringa ndikambokushaya kondopa wakati wanda zvako panapa. Naisha mwari. Muidzuridziko wakadai sowe. Ye? Ko maswera sei sister madza? Tiri wadi. Hindei handiti mati muchatitakura nomota here. Hindei. Ai, kondopa muri zvenyu apa. Yeyo Matsabidi, awanozi sister Prague awo, tinobatanawo panapa. Sister Prague, awanozi Matsabidi awo, ihanzvadzi yangu indasangwadzi. Really? Chafara nekukuziva, it's really nice to meet you. Nenewo shamwari ndafara kukuona Fani. Ndakazwa zvakawandisa Fani pamusoropo zvako. Shuwa here, awo makanzwa zvakanaka zvega. Zvisvinu. Uzoye kumba kushamwari one zvinhu zvindinotengesa ndokusarudzirwa kabodzi kana tuiri. Aiwa ba. Aizvi, asi mune problem nazvo iri naiva katsukunya. Hindei wakanhengo. Iye baba washomore, undifonere usareke bada kureketa newe. Hindei. Vanhu mimeseka. Ndokumbiriswa kuti mumbotanga madzikama. Onyatsondinyepa kuti zvambonyatsofamba sei. Mukoma dzikama emazwa. Nyasi unoka, pana munhu ari kufa chete. Ndakasafa inini ka, ichikufanira kufa ichi. Handinyepiwo zvikuita nomwana ndakazvara ba inini. Mukoma, ndiri kuzviziva zvese zvomuri kureketa izvozvo. Asi nini ndiribe kuuya pano kuona muchibanzurana naOshomore ba inini. Ndauya kogadzirisa zvinhu. Oshomore ndinyepe mwanangu, watodini? Imimi mama muri kurekera chikwenini. Yosaka mchizonetsana nasekuru baba Oshomore. Tarisai muone fesi yaOshomore zvaikaita izvi. Mukufunga kuti ari nomawere ipapapa. Akatodhakwa nemutoro wanga achinoro. Ini nangu ndiri kuona sekuti ngaarowe munhu. Akarohwa anoita sobo. Bridget, ndambokunyepa kuti ipatanga tiri kumba uko. Ndakunyepa bakuti nini ndikudaba kukuzwa chireketa kana tauya ino. Mama, wait. Nyarara wazwa. Togona kutovhiringana ipapapa. Ndodaba zvokuitiwa mapo. Imi mukoma ndinyepei. Ndati mwana ye muri kuponda kudai atodini chaizvo ndinyepei. Chibvunze kuti kusvika pomba panosiku kudai chikubvepi. Chibvunzei. Marimwe zano ndakaisaya kusitoro kwakuvhara achene. Kwakaenda komwa doro nomashamwari achene. Chabva ipapo kwakuya musino chakadhakwa. Singakonemba kana kumira chichondituka pomba panapa. Chichiramba kundivhurira dhoo. Mumba mangu mondobhadhara ndi muno property yangu. Nyasi unope kare ndadzoka kuchechu kwakusvika chiripoba. Kutosvika chine chakadhakwa papapa. Apa chino mari zhinji yenoti chakaiboyepo chibvunzei. Kachongo ninyepe chiri kumboitika newe paomba panapa. Tetezi. Ukuda kutondisvisa manje ndozvisiya izvi ukapunzumuhwa panapa. Handiti ndatoya kuti ugadzirisiwe here. Apa ndo pasina zvamuri kuita manje apa mama. Muri kutotaura netorero dzega. Asi sekuru Oshomole wainaye asikana. Iwe, dzako dzemabhusheni wakamona chidzinanganisa here. Imbonimirire wewe. Mazvonaka, chiripe kana mukamwa baichi. Mukamwa machenemoka mune makaita kumburidzwa chigokoko. Chinorutsa kureketa ichi. Oshomore, ndati chii chiri kuitika paomba panapa? Ndiri kufunga modza tete. Kufunga amai ako kwakutodini kwewe, Chingeko unoziwani zvawakanetsana. Tete, munozera kuti tete ava ndibikire pamba panapa. Modza ndibikira bobo, asi tete ava ndibikire. Kukubikira kwakutodini? Chirume chikuru chakaita sewewe. Haukona kubika ba iwewe. Saka Kachongo ngandotadze kubika kwega here na iwe mwanangu. Tetezika, murabva asi kukudza ifewo. Nyaripo panapa, nekuti murabva akaendesa mai kangu panapa. Kuti asara chitora rimwe merazi. Ipapapa akasakura ndakamudisturba ipapa pafoni. Achironga nemuko rake kuti chozorara padheni panapa. Pambedha wamhodza vangu. Nai mukoma ndizvo. Munhu wamakaboya nuzuro uno ndiye wamakutoda kugara naye pano. Aiwa ba, hubhukodo bakani. Ndozvamakatoita izvozvo dhedhi. Manje chimira ndikudze something. Kana mukunyebera nemunhu wenyu yega kuti achazogara panapa ka. Mukutozvinyebera. Ndatopedza so. Nai masiva sei kuti ndinogara panapa. Aniye. Inineri. Imimi. Asi pane vanhu tukani panapa. Inineri. Handibvunzwe izvozvo ini. Ihudhu rangu karineri. Hakuna chinoitika muno muchandisingazive kainini.
Inini ukatondibvunza kakuti tsono iri mumba makomo wakaitenga kushopu ipi, ndotokuudza shopu yawakaitenga iyoyo neprice yachona yawakaitenga nayo. Okay, ndazvinzwa. So how can I help you? Waiziti vanhu vese vakanaka vanovhaira nekunaka kwavo. Chandiri kuda kutanga ndakuudza ndechekutika. Paurika musika kanyatsotora nguva yake zveshoko kukwenenzvera. Unoziva kuti ndikakutarisa kubva kumusoro kwako so kusvika kuzasi ndiri kunyatsoona umhare hwaMwari. Wakanaka plaki. Maita basa. Mavengei ndanga nditori busy mumba. Okay mwana akanaka. Sura yako kanda kukanganisa zvawanga uchiita asi ndangoyo hanguka kuti ndizoona mwana akanaka uyu kauyu. Uye ndimbotaurawo naye hanguka. Ndanga ndikutofunga hangu kuti ndimbokutora hanguka timboenda out timbonodyira heduka pamwe chete nekunwira tichikurukura semhuri. Semhuri? Hezvi. Asi hausi here kuti ndakaperera murudo naye mwana iwe? I'm sorry, handisina kuziva kuti ndizvo zvamafambira imi. Ndinokufarirei nerudo rwaJesu, asi zvamakutaura izvo handichazokwanisa hangu, regai ndiende. Aizvi, asi pane chakaipa kani? Sori henyu ndakawanikwa, ini ndakuenda. Pamuri kuti makawanikwa pakapo, ndonditiumika kuti muri kureva kuti makawanikwa naIngribetika. Angasaita mashure here iwayo? Ndikutaura nezvaIngribet, asi pane chakaipa naimi. Rega ndiseke zvangu ini. Iwe, unoshuwa here kuti pavanhu vese vari muno muSodhoma munomu, munhu waona achiita ndiIngribet? Unoziva here kuti Sodhoma yese inei, zvese nekugomora uko, hapana asingazivi Ingribet. Unoziva here kuti Ingribetika No, wait, let me give you a free advice. Kana Ingribet ane history yake ndichaiziva ndega. Mugare maziva kuti ini nditori no history yangu futi, yekuti mukaiziva munogona kutonditiza. Hakuna munhu asina history. Thank you very much. Muine zuva rakanaka. No, wait. Mira kanditaure. Inzwa kasha. Ndokumbira kuti usazotaurira Ingribetika kuti tamboita nyaya yakadai iyi kai. Munhu wandozivawo. Saka don't worry, hapana chachinombotaura. Nditori nezvimwe zvinhu zvakawanda zvekuti hawariri nazvo rather than kumangara kuti ndapfimbwa nasibneji. Aya mahwanayo. Okay, ndakuendei. Hapana kudanana harusi rudo kana tichivanzirana, kugara uchitsika iwe. Baby, unondibikira chikafu chinonaka kazi wakandipfuhwira. Baby, but manje apa ndikushopu manje ndibori busy mbichani. Unokwanisa kuya ikweyo ritonanira neikweyo? It's fine, ndokwanisa kuya ikoko. Just give me a few minutes. Ndosvika manje. Hawakonetsa fani baby. Ndaitononokewa ini. Okay baby, ko mwana wedu ariko here ndibva ndamuona. It's my first time saka ndoda kumuigira something just to impress him hangu. Hana ndamsiya kumba uko, asi mai manje anoka anenge atosvika. Okay, then take care, understand? Ndokona manje. Sister Bridget, please take a seat ka. I was just going through my papers echeche hangoka. You are welcome. Hai be, zvirisei? Ndikisewo sha. No. Mwimbe ya Mwari muno Sister Bridget. Mapendwa neiko imimi? Yesu. Asi nini ndiri mwana wa Satani kani? Oro zvandoda kuita ndezve kwa Satani. What do you mean? Zvakaoma. Handisi kuti muri Satani kwete, asi just look around you ka. Mifananidzo yaJesu yese iyi nezvipiyaniso hamusi kuiona here? Muruda kutiitisa maperembudzi here mimi? Yesu, inga zvakaoma naini. Okay, sorry henyu mufundisi. Ndakanga ndatofunga kuti pamwe tine relationship. Ndosaka ndangodaro. Handinotembenge ndaziva kuti ndiri Satani mukati meupenyu hwenyu. Let me go. Aiwa kani Sister Bridget. Wait. Sister Bridget. Ndotiko inini. Listen Bridget. Bridget. Okay, listen baby. Handisi kuti wewe uri Satani handitika. Zvatakavimbisana ndizvozvo. Ndazvisi kuzombofa zvakashanduka. Ndokuda mwana iwewe. Mwari vari kutominista pandiri right now kakuti munguva pfupi inoteera iyo kai tiri kuzoitirwa nyasha. Ndowana mari yekunokubvisira kumba kwenyu. Vatenderi vachatozopaungana panapo kuwhite wedding yedu. Ndikatoshaya mari ka tinochata chete by force. Tounganidzirwa mari nekereke inoi. Amen. God papa. Yes, all of that is true baby. Asi kana ngandiri kufunga hangu kakuti zvinhu zvakanaka kakutiremekedze imba yaMwari. Imagine pamuri kuti memeti pana nekisi pacho. Koma Elda amai Abrahama veve vobva vapinda munopaita sei? Kana kuti popinda Elda mangisi veve vona tiri busy. Vanozondiremekedza sei semunhu waMwari. But still sha, iwe wainowo kuti uri mukuru wesangano handiti. And I respect it. Chandongokumbira chete ndechekuti ndiwanirawo nguva yangu inoti inini newe.
pasina zvechechi tombokurukura. Is that too much to ask for? Kwete baby, it's not too much. Okay, alright. Regatonika kuti next month patichaita interface anditika. Next month? Okay, manga muri kufunga kuti rini mimi sister Bridget. Sorry man. Wanga uri kufunga kuti kudi wewe wayana Jesu Bridget. Sorry. Sorry baby. Msikana wangu Bridget. Wanga uri kufunga kuti tiende rini kupikiniki kwacho. Let's try kana Friday sha. We can go out. Maybe kana ku Cleveland, you see. Then we can buy a few drinks. Maybe some non-alcoholic wine. We can also buy marasha egg. Then we can... No. Msikana wangu Bridget. That can never happen. My suggestion is that tuya kuno kukuimbaya mara anditika. Cause on a Friday, kunenge kusina watendera wakawanda. We can buy some bread and scones anditika. Neko kiedu. And then maybe some revive kakuita kana usingade mafizzy drinks. Then towards Zambia redu kuseri kwechechuko. Kune loni yakanaka chose inodiridzwa nemayuthika. Togara edu tokorokora. I will bring a Bible. What do you think, baby? Haya. What baby? Hapana hangu. I'm just excited. Ndatononokerwa nekuti Friday yachona isvika. I really can't wait. Okay, it's settled then. Let's open the box ka tuone kuti mari yakashotera papi. I'm sure kuti mai Ananias saumo vedu ave vanofanira kuyofutika. Vambotitsanangurira kuti mafinances edu akabuda sei. Praise the Lord. Amen. Mune shopi yakanaka jeji. Inga makatogona na imi. Akupiro baby. Undotumbudzira bakani. Paribe zviripo baba. Kana, I love a man with a vision, you see. Ovo. Vision 2030 bakani. Takanoporika. Saka tell me baby, how did you start this project? Unoziva here kuti if God permits unokwanisa kutozowana mari yakawanda ukatozovhura big bakery just like an alope usinana tea and bakers Ya, aipapa ubhurukeba. Unoziva amwe wakatombozvireketa izvozvo. Ovo, ndikuda Holy Spirit yoyo. Yakatomboreketa baka ndiri pasadhaki pedu apa. Pasaka ndingonga sati bawapo. Tinongwe pastor so. Holy Spirit yachiyoka ndio akatoreketa akati babaka ndaona maita zvihombe mukati muupenyu mukati mokurarama. Kana paina Mwari bebe hakuna chinoramba. Ko mwana wangu anosvika nguva anosvika baby. Unoziva kumusha uku ndiye munhu mukuru fani nini baby. Unoziva here kuti vanhu vaitondedza kuti murakwani kumusha uku nonodzo kuri madzi. Izvo ndaita manjika ndaiti ndakatora rodhet ndopimbikira. Ndotora fluoride ndopimbikira. Ndotora rosogem. Ndotora Roma, ndotora jemu, ndotora fine beans. Ndobva ndaderi rangu romunhimbo. Derererechi. Romunhimbo baby. Ndaita makaroni kana 100 bakani ndichenda nayo kumbare kotengesa. Ndiye munhu mukuru inini kana makoronyera yaito nditya. Wow, inga wave master farmer na iwe. Saka wakasirei kurima. Wakaziya mbuzi 35 dzokwamukanda bakani. Bakudya mapuni yangu yo yese. Apo vanhu vazukuru vasabhuku paribe zvavanoitiwa aba. Yesa, vabereki. Oshomori, zvigoredze wazwa. Ukona bawanhu. Aizve, nasina ndombodhabhura made zvenyu. Hesikani mwana wangu. Wao munoziya hapana kana nidi yekubvunza mafananiro amakaita you guys ka. Kuita maduplicates kudai so. Uri sei hako Oshomori? Handiri right zvangu ini. Hamene mimo kuti muri sei? I'm good manje ndakuona. I'm happy to meet you. Unokwanisa hako kundidedza kuti anti-plaki. Kana ninondafana nekukuziya anti-plakiza. Ininika munogona kuendedza zvenyingoti bosi mabude. Mabude. You are so funny Shem. Ndakuigira mabiscuits nedrink amene unomafarira here. Kumafarira chetere. Ndotodhomoka nawo zvekudaro meziya. Vamwe vanhu kuchikoro kuka vakutondedza kuti elder lemon cream nenyekufarira malemon cream iwayo. Zvakaoma sure. Saka anyway, how is school? Kiya. Kunozobhowa wakakufa zvachona. Bozi nguva zhinji ka ndechingobhera mwana wese mukilasi. Kometi kandodhomoka nadzo zvekudaro. Mukona geometrical construction. Mukona inini andiplakiza. Kuri radharadha kokoi. Mawirirana wena. Baby, chiendeka ndikuperekedze. Uyu mukomana anosara muno muyachiringa. Ndanga ndichitomboita ketchup nemwana wangu uyu. Aiwa baba, kona kuchikaba. Mazuva mazhinji bakani pano makusho mombe. Indei. Ukaseko elders. Ndinoni oshazo kwakatsukunya bosi mabude. Mabude. Guys, thanks for your continued support. Tokokumbira guys murame mutitsigira. Turi kusubscribe ku YouTube channel yedu. Ukangobaya button rakani chete. Unenge wasimbisa timu rangu. Please support our sponsors Mezia. Koma Gumbo Buchari. Enda kuBlenora Ape Specimen Shops. Munotenga koma Gumbo guys. Mune matosimbisa isusu. You can also buy nyama koma Gumbo nyango msiri mu Zimbabwe. Just inbox us for more information. Tokumbirisa guys. Mujoin membership for YouTube channel yedu. Munokwanisa join membership yedu for as little as $4 per month. That way mune support isusu PSTV entertainment zvokutodaro. Chasinge chigadzira ma special videos anoonekwa nemembers yedu ku YouTube jet. Ku Facebook. Tokumbirisa guys. Please follow, like and share our page guys. Tokumbirisawo. Yesaya makaipa timu rangu. Neamana.